Mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dzevanhu dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya yandauya nayo, vazukuru, ichabva yaita futi yambiro kune vamwe varume, andi kune vamwe varume ichaita yambiro. So chiteerera ndisati ndakuzivisa, subscribe, turn on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinounza nyaya dzichipisa, you'll be notified. Ehe, pachannel penyu panapa, isi channel yemunhu, wazukuru, musha wenyu muina the only Zimbabwean uncle, vanova ivo Sekuru Saint. Umwe anobva abatikana kuti sei uchizviti uncle, uncle sekuru nezera rako rin'angere? Aiwa, handisi n'anga, vazukuru, munongondigamuchirawo sechanzvadzi chamai venyu, chilast born chachona, chidiki chai chaiva pamaoko. Ndini inini. Aiwa, sekuru ndisekuru, hama hairambwi, handiti? So ndichitozvikudi zvikudi kwese kwamuri, vazukuru vaSekuru Saint. Ehe, so nyaya iripo, vazukuru, mufesi uyu ari panapa, mufoto wamuri kuona uyu, muchinda uyu anga akubata vanhu nkunzi, achirobha vanhu. So anga achiita, anga achizviita sebhebhi, sezvo zvani muri kutoona kutoti hai bhebhi. Anga achitozviita sebhebhi, oenda pamusika unotengeswa muviri, omirwawo nemotikari, zvinoitwawo vamwe vasikana. Achingopinda motikari, yangoti fambe fambe, okubata huro, obva ati mari newallet, wallet, mari, mafoni, mavaluables ese orova pasi. But mudzimu yakazodamburawo mbereko, ndosaka mazomuona nhasi, anditi? Nekuti kutaura kuno aritori mumaoko emapurisa, achibatirwawo mhosva yake, hameno ndeyeiko, maybe robbery, anditi? So tida kungokurudzirana, varume, kuti pamunokecha paipaika, musazokeche pasingaiti, munokechawo pachena. Unonyareiko nezvinhu zvako zvaunenge uchiita? Usanyare, unongotorawo chi pane vanhu, ende munhu wacho unomubveta zvakanaka, anditi? Because tikakuudzai kuti regai, hamuregi, because zviri mumwoyo. Unoziva kuti, vazukuru, ndakadiscover kuti chinhu chinonzi regedza ndechiri mumaoko sechichi, ndogona kuchikanda pasi, but chiri mumwoyo, munhu ukamuti regedza zviri mumwoyo, anogona kukwachuka mwoyo akafa ndi. Zvinotoda nyasha dzaMwari. So tiri kungokurudzira kuti vane unhu hwekunhonga nhonga mabhebhi pese pese, torai manatsovheta zvakanaka, musazobatwe huro, because vanhu vari kuita anything for money, or vamwe vakatobatwa mukunzi, vamwe ndo vakazobudirirawo, vakabata munhu, vakadi vakamusungisa. Comment section iripo, vazukuru, ngatauranei. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ichiti chi much love.